Read now Matthew chapter 15. Matthew chapter 15, verse 26. Matthew 15, verse 26. But he answered and said, It is not good to take children's bread and cast it to dogs. And she said, Truth, Lord. Yet the dogs eat the crumbs which fall from their master's table. And Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou willest. And her daughter was made whole from the very hour. It's a long story, but vazhinji tinoziva nyaya yemukadzi akauya kuna Jesu ane dambudziko rake. Saka pano ndoda ndibate mhinduro iri kupiwa naJesu. It is not good to take children's bread and cast it unto the dogs. Mukadzi uyu ndokubva ati, Truth, Lord, hongu Ishe, ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Ndoda ndibate izwi rekuti dzinodya or eating. Chingwa chiri kutaurwa pano healing. Nekuti mukadzi ndoye ari kuda deliverance kumwanasikana wake. So Jesu ati handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Mukadzi ndokubva ati, hongu Ishe, ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Nyaya ndeyekudya. Chingwa chinodyiwa. Saka Jesu ari kuti handingatore chingwa chevana ndopa kumbwa. Mukadzi ndokubva ati, hongu Ishe. Kureva kuti pano parutaurwa nyaya yeposition kana kuti yeplace. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Kureva kuti there is a position iri designed for your life. Pane imwe nzvimbo yakagadzirirwa kuti ugone kusangana nezvimwe zvinhu, but inonziyo under the table, pasi petafura. Munhu wese unoda kuva pamusoro. Munhu wese unoda kuraiza, unoda kusimuka. But pano pane mukadzi anzi, oh, great woman of faith. Nekuti agamuchira vhangeri raita sekunge rinomudzikisira kumuisa muposition yembwa ingadya zvinodonha pasi petafura. What am I saying? Ndiri kuti kune zvimwe zvinhu muupenyu zvauri kutsvaka. It's good kuti uve munhu anotsvaga nekushuvira zvakanaka muupenyu. But there is a position in life. Under izwi ringataure kuzvininipisa, kuzvidzikisira, kuzviisa pasi, kuzvideredza. Kureva kuti kune zvinhu zvinouya mulife nekuda kwekuti waenda muposition inenge kudzikisirwa, inenge kuva pasi, but iri position iri kureleswa chingwa cheupenyu hwako. What am I saying? Mulife inzwa zvinhu izvi. Hapasi pese pauchawana zvinhu by fighting. Pamwe pacho you remain quiet and silent. And there are things that will fall muposition iyo yekuva silent, yekuva quiet. Zvaunogona kuwana, zvawaedza kuda kuwana nekuva vocal. Munhu ane wisdom, munhu ane uchenjeri, munhu anoziva zvaanofanira kunge achiita panguva. Knowing what you must do in a certain season. Nhamo yataita dzimwe nguva ndeyekuti we try to fight our way through nguva dzese because we believe in power, we believe in strength, but I've realized that humility is also a weapon, is a picture of wisdom. Yekuti mukadzi uyu abvuma kuti mandisa mu position yekuenda pasi petafura, but chinhu chisiri kuzochinja, ingawani mbwanana dzinodya. So audye nokuti uri patafura nekuda kwezvimwe zvikonzero, but nokuti Mwari vanoda kuti udye, unogona kuenda pasi petafura. Being under does not mean you are not going to achieve or to eat. Haugone kuva pioneer wezvinhu zvese mulife. Kune zvimwe zvinhu zviri kuitwa head nevamwe vanhu, iwe wouya in position yesubmission or being under, and you get the same result. Nokuti mafufu echingwa akadonha pasi petafura,
ndo mafufu iwayo agadzira the loaf riri kudyiwa pamusoro petafura. Kureva kuti uri kupiwa the same package but ichiuya iri muzvidimbu kana zvinhu zvinenge zvidiki, but munoziva here kuti chinhu chikuru zvinhu zvidiki zvakaunganidzwa. Mari zhinji imari shoma inounganidzwa yova zhinji. So kudya zvinodonha pasi petafura, izwi randida kuti ubate nderekuti kudya. Handingatore chingwa chevana ndichikandira kumbwa. Zvoreva kuti mukadzi uyu aandastenda kuti nyangwe ndikapinda muposition yembwa, I'm still a partaker of the same bread. Chaakudiwa kuenda under being humble. Itori a tool in life inoita kuti uachieve zvimwe zvinhu zvisingawanikwe nepower, zvisingawanikwe nekuzvisimudza, zvisingawanikwe nekurwa, zvinongouya nekuda kwekuti waenda muposition. So humility ilaw of attraction yezvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwako zvausingagone kuwana by fighting. People of God, hear me very well. Mukadzi uyu audzwa mazwi anenge anorema, anenge anorwadza, anenge kutukwa. But chinhu chaabata ndechekuti imbwa it's a domesticated animal inogara futi pamba. Saka zvepamba inozviwana nokuti imhuka iri pamba. But haizviwane on the table patafura. Imbwa inoenda pasi petafura yotodya iri ipapo. Saka pane zvimwe zvinhu zvakanaka muupenyu hwako zvisiri kuzouya nokuti you are a great fighter, une simba, une strength, uri kumira kuti zviite. You know the position yaunofanirwa kunge uri kuti zvimwe zvinhu zvikulokete uri panzvimbo iyoyo. Kune nzvimbo yaunoenda inoita kuti zvimwe zvinhu zviitike kwauri zvausingawane nekuva pamusoro. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. I want to show you something. Imbwa haisi kuzokumbira kuti ndipeiwo chingwa. Imbwa ikaenda pasi petafura, vari kudya pamusoro petafura, chingwa chinodonha, mafufu anotodonha achienda pasi. Saka kana uri pasi petafura, you no longer beg. There is a system provided already for you to benefit. So humility ine masystems ainoshanda nawo anongoita kuti zvimwe zvinhu zviuye pauri. I'll give you an example. Scripture inoti kudini? Humble yourself before the Lord and he will lift you up. So the only way to go up is when you humble yourself and the Lord will lift you up. Stavomandenga arubunza scripture naye. Matthew 15 verse 26 and 27. Matthew 15 from verse 26, 27 and 28. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. So izwi ranoda kuti ubate nderekuti dogs eat. Imbwa dzinodya. Chataurwa pano chingwa. Chiri kunzi hatingatore chingwa chevana tichipa kumbwa. So imbwa ikasapuhwa chingwa haina kunyimwa chingwa. Ngainzwise principle yepamba kuti iyo inogona kusadya sevana vepo but iri muposition yevana vepo but inonodya sembwa iri pasi petafura but the same bread. So kuva patafura kunoita kuti udye chingwa. Kuenda pasi petafura sembwa, when you are under, you partake the same bread. Why? Nekuda kwokuti mafufu iwaya
ndo chingwa chacho chiri kudyiwa pamusoro but chaitwa broken chabrekwa chiri kudyiwa. Imbwa iri pasi apa haikumbire. There is a system already for bread to locate you when you are under the table. So ndiri kuti kudii mangwanana anhasi? Be humble. Usaita mitsimba, usaita nharo in every area of life. I know you believe in power, you believe in strength, but being humble is a picture of wisdom. Being humble is a tool, is a weapon. Yekuti zvimwe zvinhu zvaunotsvaga nepower, ukava humble, zvinokuloketa by grace, because grace ine masystems ayo anoita kuti vari under vasvikirwe nezvimwe zvinhu muupenyu. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Saka mbwanana hadzipiwe but hadzishayiwe chingwa. Mbwanana hadzikumbire but hadzishayiwe chingwa. Even the dogs eat the crumbs that fell. Zvinodonha. Kudonha is a system yagara iripo yegravity. So when you humble yourself, unobenefita a system yakaiswa naMwari kuti zvimwe zvinhu zviitike mulife mako. You don't fight to get things, certain things in life. Just be humble, be a good person. There are things that will fall in your pathway. Une zvinhu zvokuti hauna kuzvinamatira muupenyu, but wakasangana nazvo zvichiuya mauri nokuti wakaenda under. Ingawani mbwanana dzinodya, so you can still eat uri under. Problem ndeyekuti you want to be on the table. You want your name to be known. You want to be there among them. But one thing I've understood in life, there are people without names. Pane patinofamba mtown, you see that you find some people are very successful. Some people are just down to earth. And they are making it in life. And they are doing greater things. Iyo ndo yakava key security favor. Yekuti pari kufight kwavanhu nekutsvaga vanhu vari kunzi vakazodai vari kuita zvakati, ivo havazivikanwe zvokuti havaattracte ma-enemies nekuva vocal. They remain quiet. Yet the greater things happening in their lives. Mangwanani ano ndinoda kunamata newe mudikani. Pane chingwa chinofanirwa kudonha mupathway yeupenyu hwako. There is a blessing that must locate you ipapo pasi petafura. There are greater and better things zvawaitarisira kuti zvingaitikire muupenyu hwangu. Wakafighta, ukamira, ukatsvaga ma-connections and whatsoever kuti zvimwe zvinhu zviitike. But there is a law, it is spiritual. When you are under the table, bread will fall and you partake the same bread. Handizive chauri kutarisira mukati merino gore. But Mwari ngavakuratidze a position to be, a place to be, where bread will fall. Kana chitaura chingwa ndiri kutaura ropafadzo, ndiri kutaura blessing, ndiri kutaura zvaunoshuwira. Pane zvinofanirwa kudonha mupathway yeupenyu hwako. Why? Nekuda kwokuti waenda muposition ine masystems anogona kuita kuti uropafadzwe. Mbwanana dziri pasi petafura hadzina nidhi yekusheka tafura kuti chingwa chidonhe. Why? Nekuti there is a law already yegravity. Chikangotsvedza chingwa chiri kudyiwa apa, mafufa akangodonha anoenda pasi. Pasi ipapo ndo patafura yako. So there are times yekuti Mwari vari kukuviga. Hausi kuzikanwa nevazhinji, hausi pamusoro. But nyangwe Mwari vakakuviga pasi, you are so enjoying the blessing. Iri kudyiwa nevari pamusoro. Hausati wamboona here kuti kune dofo rine upenyu hwegraduate. Kune zvakaitika ari pasi ipapo. Ropafadzo ikasangana naye. Zvakanaka zvikasangana naye. Zvokuti vari pamusoro petafura, vakasangana neanogara pasi petafura, they will be surprised.
kuti ko munhu uyu ane upenyu sehwedu, munhu uyu ane zvakanaka zviri kuitika maari, but hatinonge tasangana naye kana kumayunivhesiti, hatimuzivi kwaakafunda, hatizivi zvaanogona, hatizivi chii chinenge chichiitika maari. Your life becomes a mystery. Why? Because pasi petafura uri muhiding, you are under. Havakuone kuti uripo, but chingwa unodya uripo. There are places to be. Kana munhu ava munashe, that's a place. That's why Mwari pavakasika Adamu vakamuisa mugarden. There is a place it is designed by God for you to be. Ine mafavors nezvimwe zvinhu zvauri kutsvaga kuti zviitike muupenyu hwako. That place can be a relationship. Kune zvinhu muupenyu zvinouya nekuda kwekuti you are connected to so and so. Iprinciple yelife. When Jesus visited John the Baptist, paakabhabhatidzwa achibuda mumvura, the heavens were opened. Jesus was baptized, akanyikwa mumvura. Achibuda mumvura, the heavens were opened, and the Holy Ghost came upon him. Nokuti waenda ku ministry ya John. Remember, John is not greater than Jesus. But I principle ne law ye kingdom. Yekuti John akaitwa forerunner we ministry ya Jesu. Saka Jesu paanoita sekunga aenda under John. The heavens were opened. And the holy. Saka kune zvinhu zvinongouya when you are under. Being under is statement re humility. Yekungova humble. Why? Nekuda kwekuti when you humble yourself, the Lord will lift you. So that the way up is the way down. It's also the way down. Father, I pray over the viewers. I speak blessing, protection, and favor. Zvavanobata, zvavanoshuira. Favor nenyasha dzenyu manifest mukati memhuri nemabasa avo. Pane zvavanochemera nekutsvaka mari. Zvavashaiwa simba rekuti varwe kusvika vachiwana. Ndiri kudena nyasha dzinowanika pasi petafura. May the same bread fall unto your people. Ropafadzo iri kuwanika kushasha ngaiwanikwe kumunhu uyu. Ropafadzo iri kuwanikwa kuvanhu vari pamusoro ngaiwanikwe nyange kuvanhu vari kunzi vari pasi, nokuti vari under the table of the word of God. We give you praise, we give you honor. In the mighty name of Jesus. Hama dzangu muswere munyasha muzuva rinonzi nhasi. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. We meet again tomorrow, same platform, same times. I also welcome you to send your airtime or data so we continue to broadcast on daily basis my morning devotions. So this is my number, 0772 914 701. 0772 914 701. Evangelist Trimon Paringa. So we continue to broadcast zvisina mahasos. So Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadze mukati merino gore. Be in a position where bread will locate you. Chinofanirwa kudonhera mutsoka dzako. Pane blessing inofanirwa kuwira muupenyu hwako nokuti waenda muposition in a favor. God bless you. Bye bye.